uda kuroorwa here? Yes, Prophet. Nani? Na Martin. Manje ukati uda kuroorwa naMartin ndichiona makarambana naye po here? Ini ndiri kungotiwo dai ndangoonawo munhu anongonziwo Martin. Vari kungoda chero Martin. Do we have a Martin here? Tina Martin here pano. Imi. Now mama, ndiri kukunzwisa nyenyu because ndaionera udhara pamweya. Ndizo? Yes, Prophet. Tattoo ramakaiswa riri pai. Ndo rakanzi Martin. Yes, Ndobva Prophet. marambwa naMartin. Yes, Prophet. Imi makanyorwa zita raMartin kunhasi ng'ena. Yes, Prophet. Vakangwara momusava. Vari ngoti ndikawana anonzi Martin ndongomuti ndakatonyorera iwe. Izvo kuna Martin akaenda kudhara. But nai mama, ndiri kukunzwisai kuti mukawana anonzi Martin munongomuti ndakatoisa tattoo rako rakanzi Martin apa. Ko apa pachest apa paneya? Pane mutupo wa Martin. Saka mutupo yakasiyana muzodini? Nongotsvagawo zvekutaura, ndongowanawo zvekutaura. Ipapa ndiri kungonzwa mumwe mavari kuti muri kundiseka zvenyu. Ko kana ndanyura vanenge vanyura. Inzwaika vanasikana. Ini ndinofunga kuti zvekupinda murudo pane kuzonyorwa zita remunhu ka anonzi maextreme. Ina handijaji hangu vanhu but aya anonzi mai. Ndakambodanana nemumwe akandiramba ati aona zita rakanzi Martin. Yezvo Martin aenda waakutsvaga chero Martin. Aiwanda kuti ukaona chero Martin asi usingamudonaita sei. Ini ndiri kungoimagina uriwe murume akagarapo uchiona zita remumwe panhasi ng'enapo. Unozviramba zveshuwa. And haribvisike katatu zvekudaro. Unotonoitwa operation ochekwa chiganda kuti ribve. Kwese ndeyekuti muchimbozviitirei? Kwese ndeyekuti vanhu muri kumbozviitirei? Ndikutotaura newe uri papa iwo. Uri kuzviitirei? Muri kufunga kunoita izvozvo? Amen. Mama. Yes, Prophet. Nyaya yenyu yekuti muwane Martin kuti akuroorei haibude. Kutoti zvitokuitirai zvakanaka ka chitotiwa mawana mogara mangomuudza kuti panapa pana Martin apa pane mutupo wake but akandirasisa. Ndo pamuchatanga kuomerwa nokutaura zvinhu izvozvo muchadzidzawo. Asi ndiri kufunga kuti vasikana vakagarawo panapa futi vachaita sei? Ndakambozvibvunza mumwe musi ndikati, unoona vanhu vari murelationship vachiposta paFacebook mukomana nemusikana. Munhu achibuda akabatwa kunzi mba nemukomana wake vorambana. Ozonoroorwa. Unoziva unoti wapa muchato so mugrupu rekufamily so pakakandwa picture rako wakanzi mba. Vana tezvaro vakariona unoshaya pekupinda iwe. Muchimbozviitirei? Kokudzikama kunei? Mbonogarai pasi nichifunga kutoita sei Martin ano here ndemogara.
wese ari kuimagina kuti Martin akanyorwa sei, denga uchaita rekugugula. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday, 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.